Clinton de uchimtaurisa Clinton zvinoitika ndezvekuti kuda British akatumirwa mari nasister from Ireland yekuti astart business, saka iye akavataurira zvaanokwanisa kuita but zvinoda about 60-70 USD vatumira 80 US. Saka ndiyo mari yandinayo zvamutambidza iye ndiye achataura zvichaitika pamari yacho zvichafamba sei. Saka mari yako chekutanga ndinoda kutenda kungabva kutenda kuti mwana wakukumbure mwana wakwanire nyasha. Ndachida kukwanisa kuita vana ndechikuti titange project yekusuplya material epanokuti mabot filler, sport part, primer nemawaterpaper acho nemapaint. Saka ndishanda ndina mumzindo wachashanda nawo sandano wakabata zikiseka masi motaura kuti mwana wenyu kwawe mwana wenyu saka mafunga sei ndo zvamuda kuita chekutanga ndaongoti mwana wangu sadangoti mari yakataura ikwani because kutanga hadirika aikwani kanotoda mari yanga ichitokwana che8,000. Saka iyi mari indotonotanga nokutenga portfiller chete ndototanga portfiller inomanufacture ini ndine chitomanufacture portfiller. Saka tikotanga nechinhu1 kusvikira utawana imwe mari yachona because yaikwani iye aititaura ndofunga anga akanwa pamwe bozi yakabvunzwa kuti mari akataura mari yakataura ndiyo yakatozanzi haihaziyo because inini ndakatongozviita. Saka iye akachitoti ndida kuzviita ini ndakazviita. Saka iye hatongoziya since anga asiri kunomanga iye anga haatongoziya kuti zvinofamba sei. Alright. aiwa saka vachabvunzwa kana vanozvibvuka vanozvibvuka ndinokutenda mwari wavakomboreri tati tiwe nemari kuno kuti takamupa uyu aita zvinhu zvakaipa naye because mwari api kaviri ende mwari wakukomborera kunge because hakuna vanokwanisa kuzviita zvokuita izvi. Mwari wakukomborera zvinhu zvako ngazvingoendeka neiye atumira mari zvinhu zvake ngazvingoendeka aprosper muupenyu hwake iwo prosper wakomana Thank you, Clinton. Thank you very much. Tinotenda ishi amaita basa